Vadiwa vateereri, tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Lately ndakareceiva a request iyo ichiti mukomana kana zvaibvira taikumbirawo kuti mumbowinza pachirongwa munhu ane ruzivo pamusoro penhau dzemasari, nekuti kwese kwatinofamba vamwe tirikungonzi mune masari. Tinokumbirawo kumbonyatsonzwisisa kuti chii chinonzi masari. So today we have an expert panhau dzechivanhu. So please listen to the conversation yandaita na Gogo Mamoyo, and I hope kuti we will learn one or two things. Hello. Makadi mchembere. Ndiripo zvangu makadi mukomana. Tripedu makadi niwo. Aiwa tinosimba zvedu. Aiwa tinofara. Ndinoda kungokutendai nekutipa nguva yenyu kuti mukwanise kutirondedzera nhau iyi iri kuramba ichingonetsa, yatiringoramba tichingosangana nayo. Kazhinji kacho ndiri kuona kuti pama-confessions andiri kureceiva kazhinji kacho vanasikana vari kupinda muma-marriages, then ma-marriages acho haasi kuzolasta, uyezve kazhinji kacho vamwe vari kusangana nemaproblems ekuti mbereko kana kuti sometimes mbereko inobata asi pozoitika maproblems ema-miscarriages. So Gogo, ndanga ndichikumbira kuti tisati tatanga program yedu ndachikumbira kuti mungozvi-introduce kuti ndimi ani uye munoita nezvei. Aiwa zvakanaka. Ini zita rangu ndinonzi Joyce Namburo kana kuti Mbuya Mamoyo. Vamwe vanonditi Mbuya Cecilia. Ndevamwe vazvichingoenderanawo zvakadaro. Ini ndiri murapi wechivanhu. Ndichirapira ndiri muHarare kumaupra, ndo kwandinogara. So ndakataura nemi ndikati Gogo kana makasununguka ndokumbira kuzotaura nemi muchitirondedzera pamusoro penhau yekuti masari chii chinombonzi sari, nekuti vanasikana ava vazhinji vanouya nema-confessions avo vanopedzisira vava kuti mukomanashi handizivi kuti ndine masari here kana kuti nekuti munyama wandinongosangana nawo handitombo-understand kuti chii chine chimboitika. Ndizvozvo. Pamusoro mukomanashi, pamusoro imhuri yese yakateerera pane nguva. Chinhu chinonzi sari chinhu chakaipisisa muupenyu hwekurarama. Vati vamwe vari kurarama nezvinhu izvi vasingazive. Mumwe anokwanisa kuchiona asi asingachizivi. Sari chakafanana nemhopo. Kamhopo kanoita kuma-private parts kweduko. Ndo kazhinji kwakanobuda. Kanotangira mukati kana kuti kanotangira kunze. Chinhu chinonzi sari mweya wemunyama kana kuti jambwa. Chinopa jambwa zvakanyanyisisa. Kusaroorwa, kusafarirwa, kusaremekedzwa, kubvisa mimba, kusemwa, chinokonzera zvinhu zvakawanda-wanda. Sare chinhu chinokonzerwa nekunge munhu kana waiswa mhepo hachingobude, chinokonzerwa nekunge kana waiswa mhepo. So chinhu ichi kana chauya pamwiri wako kana kuti panyama yako, zvinhu zvese zvinotanga kupidiguka hazvifambi zvakanaka. Nekuti vanhu vakafanana neivava, munhu ane sare chaiye, sare rine pawa zvakanyanyisa. Ukamupa chero mishonga yekugeza chaiyo, usina kuziva kuti munhu yaane sare, sare rinogeza mishonga yose. Vamwe vari kuuchikwa vachitadza kubata mimba, sare rinogeza mishonga yose. Saka ndo mamiriro akaita sare, rinobvisa mimba, kusagadzikana. Mumwe rinozomutanga aroorwa, otozoona papa yekuti imba yangu haisi kumira zvakanaka, zvinhu zvangu hazvichafamba zvakanaka. Murume zvaanga asingaite, murume akutotanga kuita izvozvo. Chero munhu abata mimba anotongoona kuti ma-miscarriage acho haaperi. Nhasi atakura mimba, mangwana hasina, mangwana atakura mimba, mangwana hasisina. Munhu ototi aiwa pamwe dzimwe nguva ndakaroiwa mukati memusha uno, izvo dzimwe nguva akatobva mukati memusha wake akaberekana nemhepo yesare asingazivi.
ndokuziva kwangu kuti Sari. Ameno kana ndakupindurai zvakanaka. Ya, ndapanzwisisa ipapo. So iri kana muchiti Sari imhepo inoiswa pamunhu. So physically munhu anokwanisa here kuribata kuti kana kungoti inenge ingori mhepo inenge ichingoteverera munhu? No, rinotobatika mukomana ashe, tinotobata nekutomabvisa. Tinotobata nekumabvisa. Atisingazokwanisa kubata ndo anomera mudumbu, aya remudumbu ndo rakaomesesa chaizvo. Nekuti munhu anenge asingazive iroro nderekuti pa 3 months munhu achakwanisa kuramba akatakura mimba inobva yatobva. Mumwe anogona kusununguka naro tozvara mwana wake, but mwana hapfuure 3 months rinouraya futi mwana. Ndo zvarinoita Sari. Saka chinhu chinotobatika, chinotoonekwa. Risingatoonekwe ndo rinenge ramerera mudumbu, usingarione, usingarizive. Ndo rinonzi haribatike, ndo ratinozopedza nemushonga. Asi iri rekunzi iri aiwa rinotobatika. Masara akawanda wanda. Pane rimwe rokuti kana ukariona rinenge rakamera pasi pemazamu, rimwe rakamera muhapwa. But iri rinomera pasi pemazamu kana kuti rinomerera muhapwa. Munhu anoyamwisa iro rinenge richitobudawo mukaka. Iro manjero ndo rinouya nekubuda usiku. Ayo ndakatombosangana nawo kakawanda iwayo manje kuti tiagadzire anonetsa. Saka Sari akatakura zvakawanda wanda. So apa ndaona muchitaura mhando dzawo, zvinoreva kuti iwo Masari awa ane mazita. Kana aine mazita taikumbira kudzidziswawo kuti mhando dzawo ndeapi uye nemazita acho. Mazita acho kuti ndinyatsowapatsanura chaiko mukomana ashe panonetsa. Ini chandinongoziva kuti chese chamera pamunhu ichocho isari. Nekuti Sari iri mazita ari kupatsanura kwandingagone kuita kureva kuti iri Sari iri rakamirira kuparadza imba. Iri Sari iri rakamirira kuti rimubvise mimba dzake dzaanobata dzese dzinenge dzichibva. But kuti ndizoziva kuti hangu mazita ekuti iri Sari rakamirira zvakati kuti rine zita raro, aiwa ipapo handizivi zvangu. Alright. Saka but ndichimaona ndinotoziva kuti iri rinotokonzeresa kuti mwana asarorwe. Iri ndo riri kubvisa mimba iyi. Aiwa, zvakanaka igogo. Saka kana muchikwanisa kungopatsanura kuti seapo pamati kune mhando yekuti mwanasikana iye akwanise kuzogara mumba kana kuzowanikwa, ndanga ndichikumbira kungoti kuda mukangopatsanura ipapo mongotipa in brief kuti iri rinokonzeresa chakati, iri rinokonzeresa chakati. Zvakangofanana nesare remudumbu. Kana ramerera mudumbu ndo rinobvisa mimba kazhinji. Rinoita kuti iye kunyange kusabata mimba chaiko rinokonzeresa. Rimwe rinoti ngaabate mimba asi richingobvisa mimba idzodzo hadzimire. In 3 months time mimba yatobva. Ndo sare remudumbu. Kozoya rimwe rinomera nechekumashure kwatinoita nako tsvina uko. Iroro ndo rimwe riri deadly, vamwe vanoridaidza kuti chitsina. Chitsina ichocho ndechekuti munhu yakapikirwa mhepo yekuti haasa akaroorwa kana kuti anoroorwa achiuraya varume. Varume anogona kuuraya kana 2 kana 3, but basically 3 vanogona kufa nechinhu chakafanana neichocho. Murume wechi4 ndo waanotozogara naye mumba. Ndirimowo Sari iroro rinogara kumashure shure uko. Kozoya mamwe anongobuda ari kumberi. Aya anogona kubuda pamuromo wesikarudzi yedu. Kana abuda ipapo maonera anenge achiitika ipapo anenge akawanda wanda, twakabuda twakatsvuka turi mukati. Iwaya zvayo anogona kupera nemushonga zvakanaka. Aya ndiye jambwa zvaro, jambwa rakazvimiririra. Kozoya iwaya andazotaura aya kuti anogona kubuda kana pasi pemazamu kana kuti muhapwa. Aya ndiye kubuda kweusiku. Aya anotonetsa, kutonetsa chaiko. Saka ndo musiyano wandinoziva hangu inini pachezvangu kuti ndo mamirira anenge akaita. Gogo, pane ramataura ramati rinotouraya varume. Rinouraya varume sei?
murume anongotanga kungorwara zvamusinganzwisise imimi zvisingangonzwisisika kuti ko munhu uyu kurwara uku kwakaita sei, zvekuti chero mukaenda kuchipatara chaiko hamuna chamunomboona. Murume anenge achingopera simba kana kupera muviri kana kungorwarawo kamuka chirwere kasinganzwisisikewo kusvika murume atofa, wotoenda futi onoroorwa futi pamwe zvotodaro futi kusvika varume 3 ivo vatofa. Ini ndakatozviona mumeso mangu nekuti muzukuru wangu akazviitwa izvozvo. Mukadzi waakaroora haana kuziva kuti ndo zvaanga ari izvozvozvo, but akatofa nekusaziva. But chero kana ukaziva watopinda mazviri, zvimwe zvacho hazvibatsire chii. Ya aiwa, tiri kudzidza Gogo. Saka kuvanhurume ariko here? Kuvanhurume ariko hongu. Kuvanhurume ariko but haana kunyanya zvavo. But kuvanhukadzi uku ndo kune mweya wacho manje. But kuvanhurume uku ariko hama 1 zvavo. Tinotomboashanda kuvanhurume uku, but kuvanhukadzi aiwa ndo kune nyaya yese manje. Alright. So munhurume anoita mhando ipi? Kazhinji kuvanhurume anenge ari munyama. Muchiona mumwe achiroora mukadzi, nhasi uno aenda achiroora mukadzi, mumwe otanga kusangonzwisisa mumba imomomo, kusangoita zvinhu zvisinganzwisisike. Ndo zvaanokonzera nekumupawo minyama kumishando uku, kumabasa, mumagariro, ndo zvarinoita kazhinji kuchirume uku. Because because kuna vamwe mukoma vaiti ndinoita zvepanel beating, because ivo vakati ndakambofamba ndikanzi ndine masari asi handinzwisise kuti ndiri munhurume ndinozoita masari sei. Avo vaiti anotoita anotoita because sari kazhinji kana iwe waiswa mhepo yekuti mweya weshaisano, handiti tinoti kune mweya weshaisano kana kuti waiswa bvuri. Sare iri ndo key inouya yobva yakiya kana kuti key blocker. Saka kana uchibatsira munhuka ndo chinhu chekutanga kumuvheneka, kuchinyatsotarisa kuti munhu uyu haana here chinhu chinonzi sare. Nekuti kazhinji mumwe anoenda apa abatsirwa, munhu aenda apa abatsirwa, but anoona kuti dambudziko rangu harisi kupera. Ndo rinenge riri sare iroro. Saka munhu iye akapiwa mishonga yemasare eya akadya kana kuti akabika porridge zviya zviya, wakuchimugezesa manje sare riye ratopera simba, ratonhora manje, ndo panopererawo munyama. Ndofunga ndo zviri kumukonzeresa izvozvo kuti angoita munyama, nekuti munyama wacho hauperi. Wabata mari uchitaiwa rega indironge izvi zvandarongera nemari yako, hazvisiri izvo zvainoshanda. Yakutonoshanda pane rimwe dambudziko. Waronga futi zvimwe, munyama iwo unotouya, mari iyo yakutoenda pane zvimwe zvinhu, matambudziko acho hapere. Ndo zvinhu zvazvinoita kuvarume manje. Alright. Because ivo mukoma ava vaiti hanzi ndikangogadzira motikari, paya pandinonzi ndava kubhadharwa motikari iyoyo yandinenge ndagadzira, edha mukadzi wavo anobva arwara kana kuti mwana kana kuti panongoitika problem isinganzwisisiki, votoburitsa mari. Hongu, izvozvo manje zvinenge zvakasangana nekabvuri. Panenge paine kabvuri keshaisano kanenge karipo, but kabvuri aka kari kubhekwa nesare. Saka imimi munoona mhepo, momugezesa mhepo, but chiri kuseri uku ndo chakasunga nyaya dzese, ndo chiri kumupa munyama. Wekuti iye mari yake yaanoshanda inoperera muzvinhu zvaasina kuronga. Ndo zvarinoita sare izvozvo. Saka Gogo, ndichida kungobvunza awa masari awa unomapiwa uchiri mudiki here, unomapiwa nehama dzako kana kuti anyone anoita zvekubata-bata anokwanisa kungokuisa masari? Anyone anogona kungokuisa masari. Mumwe anogona kutozvarwa naro, rimwe nderedzidza chairo, mweya wedzinza wekushupika wenhamo. Mweya wedzinza uye wokunzi mukati medzinza renyu mune mweya wokusana kuroorwa, iwoyo unouya wakasimudza futi masari. Saka unogona kuzvarwa naro kana kuti unozorwana wakura. Muvatorwa imomo yezvino zvaakutoitika zvakawanda kuti munhu anongokuvenga iwe usina mhaka nekuda kwemhepo dzaunenge wakagara nadzo dzedzinza rekwako dzekare, ndo dzinoteerana nevatorwa manje vobva vakukanda sare riya. Alright. So so ndakambotaura neumwe akati ndakaenda kwandakaenda ndikanzi ndinofanira kuchekwa
hanzi ndinofanira kuchekwa masari awa. Ndizvo zvazvinoitwa here kana kuti pane nzira inofanira kushandiswa kana munhu achirapwa? Zvakanaka imukomana she, sari rinogona kuchekwa nekuti rimwe unogona kurisa mushonga rotadza kupera, rinopedzisira razochekwa. Ukaricheka manje uchirisa mushonga, aiwa ratopera. Womupa mushonga wokuzora nemushonga wekunwa nemumwe mushonga wokugarira, aiwa zvatopera. Rimwe rine nharo rinoramba richitunga richibuda, nekuti kazhinji ukaona rakadaro rakuda kuchekwa iri rinenge rane nyaya. Saka pekupedzisira pacho kumboricheka worisa mushonga, rombofizuka rakadaro. Ukachimwa mushonga, aiwa unoona ratoneta. Tiri ipapo futi Gogo, ndofunga nezuro makandibatsira chaizvo. Pane uya mwanasikana, even though akati hake haadi kuuya papublic, angasvika pastage yekuti ndafunga hangu kuzvisungirira, achitaura kuti achiti mimba dzabva paari dzawandisa. Ndanga ndichikumbira kungoti musinganyanye kuburitsa henyu public kuti vanhu vasazoziva kuti ndiye ani, but for the fact yekuti makakwanisa kutaura naye, ndandichikumbira kungoti kuda mungoudza veruzhinji kuti makamubatsira sei uye dambudziko rake in brief raiva rei. Dambudziko rake rekutanga ndiwo nhau yemasari yatichataura. Asi mwana uyu chandakaona paari mweya weshaisano wekuti mwana uyu atadze kugara zvakanaka, nekuti nangwe ndikatarisa kubva kumashure kwaakabva mamereji ari kungoparara. Iyi amereji yechipiri, wopinda zvemumereji yechipiri, mimba dzanga dzichingoenda. Saka chaikonzeresa ipapo chiri kukonzeresa nazvino mweya wesari uyu nemweya wedzinza, mweya wedzinza rake raabereka. Saka mweya uya kana wafumurwa, waona kuti ndafumurwa, ndo munhu paanofunga paye kuti zviri nani ndizviuraya, hakusi kuda kwake asi nekuda kwemhepo iya ndo inokonzeresa. Yakumufungisa kuti aiwa rega chizviuraya, nekuti zvinenge zvichikonzerwa nemunhu mupenyu kwete munhu akafa. Munhu mupenyu ndiye anenge achikonzera izvozvo, nekuti kufamba kunoita vanhu ava. Aenda pano ambobatsirwawo, munhu uya ari kuita zvinhu izvozvo anenge achiona kuti munhu uyu ndo zvaari kuita, nekuti nechikonzero chekuti iye akaisa mweya ivo kwaari ikoko. Pane zvinhu zvinenge zvichitoshandawo kubva kuita kwemaniskereji ikoko, kunenge zvichitoshandawo ikoko. But manje munhu kana aroorwa apinda mukati memusha, zvinenge zvaakukonzera mweya inokwezvana. Anosanganawo nevamwe vanhu varimo mukati memusha imomo, vanobva watoti aiwa dzawira mutswanda, vakuchibatsirana nemhepo iri pamwana uya. Mimba dzaakubva manje nekuti awana munhu ari padhuze sezvakafanana newedzinza rake. Uye ari pedyo ndo akungorovera bhora mugedhi, zvaakungoitika zvakadaro. Saka idambudziko rinobvira kumashure richiuya paagere nhasi uno. Ndo zvakafanana nemwana uyu. Asi ndakambozama hangu nepese pandinokwanisa, asi akaedza kunzwisisa chaizvo, nekuti ndakatokansela zvakasimba chaizvo ndichimuonesa nekumuudza kuti kuuraya haisiriyo solution. Ende munhu kana atakura mhepo futi zvinhu zvakaoma, nekuti unenge usingagone kutaura naye. But tine nzira dzatinoshandisa manje kuti munhu iye ndimukwezve kusvika ndanzwisisa, ndidzikise mweya wacho uri kukonzera izvozvo kusvika anzwisisa. Ndofunga ndo pandakasvika naye nezuro. Because nhasi makuseni akwanisa kuzomuka achitaura neni achiti ndinoda kutenda Gogo vakandibatsira, because the moment yaitaura neni mwanasikana uyu aitochema pafoni zvekuti nyangwe ini saka paakatanga kutaura nhau idzodzi dzekuti handizivi kuti ndakaiswa masari here kana kuti kudii, ndakabva ndaona kuti ndasvika pastage yekuti izvi zvava spiritual, kuti counseling yacho handichazivi kuti ndingamukansela sei. Ndosaka ndakazomurifeya kwamuri. Then pane imwe nyaya yandaverenga nhasi, ndiye vamwe mukoma vari kuti ivo kunyange ndichifamba ndava kungonzwa kuti handisisiri munhurume, nenhau yekuti ivo vari kuti mutezo wavo hauchashandi zvakanaka. Hanzi zvakangotanga, hanzi pandakarambana neumwe musikana, hanzi muna 2018, hanzi kubva ipapo hapana chakazomboshanda zvekare. Saka munhu uyu anobatsirikana sei? Because hanzi kana
vakapfimba munhukadzi vanonyatsonzwa kuti everything is okay, asi pavanongonopinda muimba yemukati hanzi hapasisina chinozomboshanda, asi vakazongobva pamunhukadzi iyeye everything zvinobva zvadzoka back to normal. Uku ndokunonzi kusungwa manje. Nekuti pavakatanga kudanana nemusikana uyu zvinhu zvese zvanga zviri okay, manzwira andiri kuita muchitsanangura zvanga zviri okay, but as from kubva ipapo zvinhu zvavo zvakabva zvatanga kungodhakwa, kureva kuti musikana uyu anenge akavasunga. Nekuti munhurume kana wasungwa nemunhu akusunga iye, ukasaenda kwaari hapana chinobuda, asi ukaenda kune vamwe kuti uedze kuita simba iroro, simba haribuda, haridzoke, nekuti unenge wakasungwa ende munhu iye anenge akatochengeta mushonga wacho. Saka zvanga zvakanaka kuti ivo kana vakaitwa izvozvo vachiona kuti ndo zvazviri, vanotofanira kuti vadzokere kumunhu iye votomunyengetedza kubva pasi chaipo chaipo, vasingamunange kuti iwewe ndo zvawakandiita. Votomunyengetedza kuti aiwa paipai hameno tipfungwa dzangu dzangu dzakaita sei, ndandichifunga kuti tidzokerane, zvekutomunyengetedza chaizvo chaizvo. Nekuti munhu kana aona izvozvo anenge achida kungokufikisa, ende anenge akufikisa zveshuwa, nekuti mishonga yekusungwa kazhinji inonetsa kusunungura nje. Kana ndichiti kusunungura nje kuti munhu asina kukusunga akusunungure, pakaoma ipapo mukomanasha. Because ndabva ndarangarira imwe nyaya yakamboitika, but muSouth African akangosangana neni patruck stop, bva angobvunza kuti naishamwari haukwanisi here kundibatsira nenhau yekuti ndakatorera umwe hanzi kuDurban uko, pane munhu wandakatorera mukadzi wake, asi ini ndasingazive kuti munhu uyu aiva mukadzi wemunhu. So hanzi murume wacho hanzi akangondisendera message akati kubva nhasi hausisiri murume. Saka murume uyu achindirondedzera aitaura iye achiti it's yes, hanzi hapasina chinoshanda. Kureva kuti amboedza kufamba kune vamwe kuti azvibatsire, but kuziva kwangu chaizvo chaizvo mishonga yakafanana neizvozvo varipo vamwe vanogona kuzvikatanura, but rudzi rwezvinhu izvozvo zvakatooma. Iye zvaakafonerwa aifanira kudzokera ikoko unokumbira ruregerero, aitongomuudza kuti murango wangu indoda zvakati zvakati maererano nezvawakaitawo nemudzimai wangu. Zvakangofanana nemunhu arara nemukadzi wemunhu woiswa rukawo, rukawo runotoiswa kubirira kuti iwewe usabate mudzimai wemunhu, iwe woenda usingazivi. Rumwe runozokatanuka, rumwe harukatanuka, unosvika mukufa narwo. Zvakangofanana nemweya wokusungwa iwoyo, nekuti munhu chinhu chinenge chitori nemunhu chaanenge akatokugadzirira iwewe, chakatorevererwa pamusoro pezita rako zvaunenge waita iwewe. Saka iwewe taimu dzaunopindapo zvinobva zvatosunga, hapasina chimwe chauchagona futi kuita. Saka iye zvanga zvakanaka kuti aende anyengetedzane nemusikana, ataure naye zvakanaka kudzokera bheki. So saka mukoma ava ndavapa nhamba dzenyu, vanga vachiti vachazotaura nemi, saka I hope kuti vachataura nemi, then I hope kuti vachazouyawo nemaresults anenge achinakidza. Zvakanaka imukomana shaiwa, ndinotaura navo nekuti zvimwe zvinhu unotanga wabhotarisaka kuti zvinhu zvacho zvakamira sei. Zvimwe zvacho zvinogona kukonzerwa nemweya yeshaisano, mweya yekushandiswa chaiyo. But manje mweya wokushandiswa hauzokupedza mutezo kusvika ipapo. Mweya wokushandiswa zvinoti nhasi uno unenge wakangonetawo zvako, but zvinenge zviri nani. Noti izvi zvekuti munhu unobva watongofa mutezo, kufa mutezo, aiwa zvidaro uku kusungwa. Saka Gogo, ndinoda kukutendai nenguva yenyu. Zvatichaita tichati pese pamunenge muri free tobva tangobata matopics anenge auya. Maybe munhu akauya neconfession, like confession yeumwe mwanasikana uya aiti akamonerwa nenyoka, achita kunge ari kurota achibatwa nemadzikirira. Saka pamunenge muri free tinenge tichiuya nematopics iwawo, then munyatsopatsanura kuti chinenge chichimbonyatsoitika chii. Aiwa zvakanaka imukomana ashe, zvatinokwanisawo ndinopatsanura, pandisingagoniwo ndinokudzai kuti aiwa apa panorema. Nekuti apapa ndaona kuti pane vamwe mukoma
vava kuramba vachifona, saka vasenda audio I think about 12 minutes I think i-confession yavo, saka ndiyo yandiri kuda kuti ndimboteerera ndinzwe kuti zviri kufamba sei. Aiwa, zvakanaka imukomanasha. Aiwa, asi ndinoda kutenda nechido chenyu netime yenyu yamatipa muchitidzidzisa panhau iyi yemasari. Aiwa, ndizvozvo, chinhu chese kudzidzisana, kakudzidza nekudzidza zvakangonaka cho. Aiwa, ndinotenda Gogo, ticharamba tichingotaura kuWhatsApp. Zvakanaka imashita. Alright. Vadiwa vateereri, ndiyo conversation yandaita naGogo Mamoyo. Kana paine zvamunoda kuti tizodiscussa next time pandinenge ndakwanisa kuzowana Gogo Mamoyo vari free, please chingonyorai mucomment section tikwanise kudzidziswa nekudzidza. Until we meet again, tongoti happy secrets and confessions.